Mukwashi mamukasi matouya kana tosvika ndaudo kubuda mungadai matosvika ndabuda nenye mabasa makaita basa. I am so happy and this morning kubva nezuro handina kana nhunzi yandati ndaona. Thank you so much. Even kabreed kemushonga nchiri kutokandipa kuti kari powerful. Makaita zvenyu tatanzwa nenhunzi munoza zvinobohwa ukagara kanhunzi kiti kuti pingu chibvuda makaita basa saka nepanze apa makaspraya ndechika. Nice one guys. Ini ndiri kunzwa kufara. Munoziva kuti mumba munobohwa kuti ukabika kana kuti wakagara nevaenzi nhunzi utange mba musingachene. So ndakabatana neivava veku HSW cleaning services vakauya vakaspraya mbama muno maibohwa nhunzi. Ndaiti asimba musi kutsvairwa here nhunzi kungonyuka unoshati zvekubva nekupi zvombonzi season zvombonzi chi but vakauya vakaspraya. It's been 2 days now. To be honest, handisani ndatomboona kanhunzi. They are very good. Get in touch with them. Also hanzo munoita futi zvekucleana mudzimba. Zvinoita futi zvekufumigate COVID-19 disinfection. Tunoita futi waste collection, refuse collection tunoita futi. Zvese izvozvo. So get in touch ngoda kucleanirwa dzimba matara they can do. Vane company yavo inocleana maoffices. Izvo zvavataura zveCovid is important. Vabatei panhamba dziri pamusoro. Attend.